vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti mangwanani akanaka. Pane imwe meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mama. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi uyu ndo munamato wandakaitira mwana wasisi vangu, because inini nasisi vangu vainge vachiri vapenyu taitofamba tose tichitoroya tose, saka tainge tiine mhiko idzo dzatainge takaitawo pamwana wavo, saka zvainge zvoendawo nepamwe apo pacho pandakazoenda paguva rasisi vangu ndichinamata. Hanzi uyu ndo munamato wacho wandakaita. Hanzi ndakabva ndati naimi sisi ko why is it muchingoramba makarara? Hamusi kuzvinzwa here? Makuhwa havana kusvikawo kuno here kumakuva? Makuhwa ka ari kuti mwana afunga kuti ange achizoroorwa. Ko kasi ndimi makamutendedza here? Ndimi here makamutendedza? Ko makanganwa here mhiko idzo dzatakaita apo pamainge muchiri vapenyu? Naisisi mukaika tinge tichitaura. Ndimi here ndiudzei naisisi matendedza kuti mwana wenyu ange achizoroorwa? Ko mabvumirana nani? Mwana uyu ingawani takati haafanire kuti ange achizoroorwa. Handiti takati iye anofanira kuti ange achizosara achibatawo mabasa awo atainge tichibata tose pamainge muchiri vapenyu. Wanguwo iniwo ndine wanguwo mwana uyo wandakati naiyewo haafanire kuti ange achizoroorwa, ende nazvino ndiye wandava kutopota ndichifamba naye, nekuti kubva ipo paya pamakashayika wenyu mwana ndakabva ndamutadza ini. Ko ndianiko amutendedza kuti ange achizoroorwa? Chimukaika mukaimhani sisi, mukai munge muchizvipindurira. Zvinoita here kuti ndingoramba ndichingotaura ndiri ndoga? Mukai munge muchienda kunomubvunza kuti nhaiwe ko watendedzwa nani kuti unge uchizoroorwa? Ndakati ndapedza kutaura nemweya wasisi vangu ndo pandakabva ndazoita sekunge ndainge ndotaura zvino nemwana wasisi. Ndikabva ndati naiwe ko watendedzwa nani kuti unge uchizoroorwa? Ndianiko akupa mvumero iyoyo? Ndianiko ane simba kudarika simba iro ratiinaro isusu? Nekuti ini naamai vako takakupikira kuti haufanire kuti unge uchizoroorwa. Ko iye murume wako iyeye ane zvivindi izvi akambozvihodha kupiko? Zvivindi zvekuti zvinokwanisa kuzomuurayisa. Ndianiko akamupa mvumero yekuti ange achizosvika pakupfimba, kuzosvika achizofunga kuti anofanira kuti ange achikuroora? Haazivi here kuti kana upenyu hwake hunokwanisa kutokanganisika neizvo zvaari kuronga zvekuti ari kuda kuti ange achizokuroora? Saka iye anotofungidzira kuti tiri kutofara so. Kutumidzira kwaakaita munyai, hongu munyai takamuona, but zviri kufanira kuti zvinge zvichigumira ipapo. Mari yatakadya, aiwa hatichadi kuramba tichingodya mari yake. Ndatiramba nai mhani imi, ndatiramba nai vanhu imi vaviri. Ipapo ndainge ndakabata zvimwe zvidhori ndokubva ndatanga kudhumanisa zvidhori zviya ndichiita sekunge ndainge ndichizvirwisanisa. Ndikabva ndati sezvandiri kuita apa ndo zvamuchagara muchiita imi muri vaviri kuzonosvika muchizorambana. Hakuna anofanira kuti ange achikumbira umwe ruregerero, uye hakuna anenge achifanira kuti ange achizoenda pasi peumwe. Uyo akasimuka umwewo anofanira kuti ange achisimuka, muchiita semukatienzane. Sezvandiri kuita apa mazvinzwa here? Mukoma ndo munamato wacho iwoyo wandakaita ndakamira paguva rasisi vangu, ende hapana kana kuzombotora mazuva akati wandei tikabva tazongonzwa mheremhere yava kubva kuSouth Africa ikoko. Yainge iri mheremhere yei? Ko uyu kamukwasha wacho ainge aita accident achifamba nemurungu wake ndokubva azofira paspot. So ndo mhiko idzi dzatakaita inini nasisi, mhiko dzekuti pavana vedu vasikana takasarudza 1-1. So out of our daughters one has to keep on doing the work. Mukoma nasisi vangu takajoiniswawo izvi zvekuroya nevamwe ticha vedu, saka ticha ava vainge vachifarira sisi vangu zvisingaiti. Isuwo mukoma takangokurirawo munhamo, saka sisi vangu
kubva zvavainge vakaona kuti ticha vavo vainge vachivafarira, vakabva vatoona kuti zvainge zviri nani kuti vange vachienda kunoshandira ticha vaya vaya semusikana webasa. Ndingangoti sisi vangu vakatanga kushandira ticha vaya kubva vachitori kumagrade 6 grade 7 ndopa vakatiza pamba, but vakabva vatoenda vakatanga kugara naticha uya. So vabereki vangu vakabva vazotevera, then ticha vaya vakabva vati aiwa painge pasina kana problem, ivo sisi vaikwanisa kugara havo pamba semwana, but vachingobatsirawo mabasa epamusha. So sisi vangu vakatanga kuita izvozvo zvehomemade kubva zera iroro kusvikawo iniwo ndichizokura, but sisi vangu manje vainge vatojoiniswa zveuroi because ticha vacho vainge vari muroiwo. So sisi vaizoti kana vakauya kumba paya patainge takarara, dzimwe nguva ndaizomuka ndobva ndatovaona sisi ndaitovaona vachitogadzirira kuti vange vachibuda, uye ndaitovaona vakatoshama vasina kana chavanenge vakambopfeka, uye zvekare ndaitoona kutoti vanenge vakazara dzimwe nyora kumusana kwavo uku. So ndaizoti makuseni paya ndaizovabvunza kuti nhai sisi, why is it usiku paya paya kana paya ndarara ndinobva ndaita sekunge ndiri kuroteswa, ndinoita sekunge ndinenge ndichikuonai muchida kubuda mumba makashama. Then sisi vakabva vati aho unenge uchitondiona. Vakabva vanditi that same night vainge vachida kuzondirakidza something. Mukomanashi ndakatoti ndakagara nasisi vangu, this was kuma past 6 I think so. Then sisi vakabva vati mira ndikurakidze something. Pandakavaona sisi vachibva nekugate uye zvekare ivo ndichivaona vakagara pasaidi neni, ndakabva ndavhunduka ndikabva ndada kutiza. Ivo sisi vakabva vati unobohwa iwe, ndanga ndichida kukurakidza kuti ndine masimba angu andiinawo. Saka usiku hwacho ihwohwo takazongoramba tongotaura. Sisi vakabva vazondiudza kuti naivowo vainge vari muroi, vakabva vanditi zvainge zvichinakidza kana vakabva vanditi kuva muroi kunonakidza because unenge uine masimba ako awo aunenge uinawo. Kana munhu akakudheerera then iwewe unozoenda kumba kwake obva wazorara usiku hwose uchingomushungurudza. Saka sisi pavakandiudza kuti ivo vainge vaine masimba ekutoti vanokwanisa kutopinda mudzimba dzevanhu vobva vatodya kana kutotorera vanhu chikafu, kana kuti vaya vainge vachitishainira, sisi vaibva vati usiku paya pandinosvika pamba pavo ndinobva ndapinda mukitchen ndobva ndatanga kupfachura chikafu kuitira kuti vanhu ivavo naivowo vange vachizotamburawo zvekudya sekamutamburiro katainge tichiita. Ndakabva ndatoti saka vavakidzani vedu tikufanira kuti tinge tichimbovashungurudza because ivo vaigara vachingotiseka, sezvo most of the times tainge tichingoendawo panext door tichinokumbira zvekudya. So sisi ndivo vakabva vazondijoinisa izvozvizvi zvekuroi. So after that ndo patakabva tazoudzwa kuti isu tainge tisingakwanise kuti tinge tichizoroorwa, zvainge zvisingabvumidzwi, even though takatomboenda tikanogara kuvarume, but yainge ingori nyaya yekuti unge uchingowana munhu wekuisa pachijana. Mushure mekunge murume wasisi ashaika, sisi vakabva vazodzoka pamba, then ininiwo chijana chakazoti chauya kwandiri, ndikabva ndazvidyira hangu murume wangu ndokubva ndachizodzoka zvangu pamba. Takararama takadaro, uye zvekare pavana vedu takabva tazosarudza 1 avo vatakati isuwo kana kuri kuzonzi kana tatorwa nenguva ndivo vaifanira kuti vange vachizoenderera mberi nebasa redu iri. So mukomanashi pari zvino hangu ndichiri mubishi rekuti ndinge ndichirwidzana nemwana uyu wasisi because iye ava kunamata. Saka mukunamata kwake kwaanoita haasi munhu uya wekuti ari very strong pakunamata, but still nekamunamatiro kacho ikako kaanoita dzimwe nguva ndinototi kana ndikaendako kuSouth Africa ikoko ndinotosvika ndichitomushaya, ndinosvika pamba pacho paanenge achigara panenge paine hedge, imba yacho inenge yakatenderedzwa nehedge, but hedge iyi inenge isiri like normal hedge, but inenge iri hedge iyi inenge isiri normal hedge,
iya yatinoziva, but heji iyi inenge ichiita sekunge inenge ichibvira moto. Saka kuti ndinge ndichipinda hazviite pamba pacho ipapo, uye zvekare ndinotombozama kuti ndinge ndichibhururuka. Saka nevamwe vangu takatombopinda mune imwe nyoka iyo yatainge tichitoziva kutoti ndo inokwanisa kubhururuka zvokuti inokwanisa kutosvika kana kumakore, kutodarika kumakore. Saka nyoka iyi umwe mukuru wedu akatoenda akatonoikumbira kune imwe village, akabva azodzoka nayo nyoka iyaiya. Tose takabva tazopinda mukati menyoka iyaiya, then ndokubva tazobhururuka tichibva kuno kukuzimu tikabva tazoenda kuSouth Africa. Zveshuwa mukuru wangu akabva atozviona kutoti ndainge ndichitotaura chokwadi kuti mwana uyu ndiri kumukoniwa nekuti anonamata, uye pamba pacho kana ndikasvika ndinobva ndaona kuti panenge paine heji inenge ichibvira moto. Takati tasvika paya ndokubva tazotanga kugadzirira mukoma. Takati tapedza kugadzirira paya, then ndokubva tapinda zvekare munyoka yedu iyaiya ikabva yatanga kubhururuka nesu. Ipapo pacho tainge tiri 8. Nyoka iyi mukoma yakabhururuka yakananga mudenga. Moto uyu mukoma takashaya kuti unogumira kupi, because waingoramba uchingoenda mudenga kudzamara nyoka iyaiya yazoti yainge yava kusakwanisa kuramba ichingobhururuka ichienda mudenga, nekuti denga racho ritori nemalevels. Kune kumwe kwekutoti hatitokwanise kuti tinge tichidarika level iroro nekuti kunenge kunyanyisa kupisa. So ndopatakabva tazobhururuka tichidzoka zvekare pasi. Takatenderera usiku hwose tichingotsvaka pekuti taikwanisa kuti tinge tichipoya napo, but tikabva tazotadza. So mukoma Nashe, izvi ndo zvinokonzeresa kuti inini ndinge ndichitadza kuti ndinge ndichienda kunopedzisa kumutemerera nyora, nekuti iye kuti ange kuti ndinge ndichizokwanisa kufamba naye semafambiro andinoita nemwana wangu uyu, ndinofanira kuti ndinge ndichimutemerera at least nyora dzinokwana idzo kuita 4. Pari zvino angori nenyora 2 idzo dzatakamutemerera amai vake pavainge vachiri vapenyu. Saka chiviro changu ndechekuti dai ndangokwanisa kuti ndinge ndichingomutemerera dzimwe nyora 2. Saka kana dzikangogara dzaita 4, then mweya wake unenge wava kukwanisa kukonekta nemweya wangu, sezviya zvatinongoita pamafoni edu kuti kana tichitumidzirana zvatinenge tichitumidzirana, then kana mabluetooth edu kana azokonekta, inini ndinenge ndava kukwanisa kuita zvandinenge ndichidawo nemweya wake. But pari zvino patori neera, because ndinoti kana ndikakonekta naye nenyora dzangu dzimwe 2, saka panobva pazoita loss of connection, because panenge pachidiwa at least dzimwe 2 nyora dzangu kuti dzinge dzichikonekta nedzimwe 2 nyora dzake. Saka ndiri kumukoniwa mwana uyu kuti ndinge ndichimutemerera nyora, but I am not going to give up, nekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichizotiwo paya kana ndazonzi ndafa, mwana wangu musikana iye ange achizokwanisawo kuwana munhu wekufambidzana naye. Vanofanira kuti vange vachifambidzana vari vaviri sekamufambiro katainge tichiita inini nasisi vangu. Saka iye mwana wangu ndakabva ndatoregedzawo kuramba ndichingoenderera mberi ndichimutemerera nyora, because handisi kuda kuti ange achizova muroyi uyu asati azova muroyi. Saka pari zvino ndakangomutemerera nyora dzinokwana idzo kuita 4 kuitira kuti ndinge ndichingofamba naye, but anoti kana akamuka anonzwa kuti there is something, uye anoti kana akarota hope dzaanenge arota, then anobva azodzikanganwa hope idzodzo. Chiviro changu ndechekuti vose ava vana ndinge ndichizovaudza on the same day kuti vana amai vavo varoyi, saka naivowo vanofanira kuti vange vachizovawo varoyi. Mukoma, ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa asi ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kana munhu achinamata pamba pake panenge paine heji inenge ichibvira apa moto wacho, hanzi hautombozivi kuti unogumira kupi. Hanzi takabhururuka kusvika nyoka iyaya yava kuti haichakwanisi kuramba ichingobhururuka ichienda kudenga, nekuti hanzi denga rine malevels.
zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kamunamato kake ikako ndokanoita kuti ndinge ndichitadza kumutemerera nyora. Saka I hope kuti mazvinzwirawo mega. Hanzi munhu anongoda nyora 4 kana ukagara wakwanisa kutemererwa nyora 4 nemuroi anenge ava kukwanisa kukushandisa madiro. Saka hanzi uyo ane nyora 2, saka pari kushota dzimwe 4 African technology. Hanzi dzimwe 2 dzinoenda dzonolinka pane dzimwe 2, then dzimwe 2 dzobva dzaenda dzobva dzanolinka futi pane dzimwe nyora 2, then tinenge tatova neconnection. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma ndakatongozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichingoita zvekudhata varume vevanhu. This was after ndadisappointwa nevarume vakati one day, and ndikatoona kutoti kudhata ako murume wemunhu it is very easy, plus varume vevanhu they will never give you a lot of pressure, because kana ari kumba kwake anenge ari busy nemukadzi wake. Then kana ukazomuudza kuti uyawo unge uchiya kuzondiona, anobva azouya, unlike a guy uyo anenge ari single, wekuti he always want to be in control. But ava varume vevanhu at least kana mari chaiyo anenge achikuchengeta, because anenge achitoziva kuti iwewe wakafanana neruva rake raanenge achifanira kuti ange achingoramba achingodiridzira kuitira kuti ringe richizomufadza. Saka ndo zvandakangodzidzawo izvozvo pamujolo, kuti zviri nani kuti unge uchingowana kana varume vako vatatu vanenge vari married. Vanhu ivavo havambofi vakakupa mazistress apa, vanenge vachikuchengeta zvemhando yepamusoro. Asi wamukoma ndakapiwawo mushonga uyo wandinawo. Saka mushonga uyu ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitenga wigi. Saka ndinoti pose apo pandinenge ndichienda kunosangana nemurume wandinenge ndatanga kudanana naye, ndinobva ndapfeka wigi yangu. But mukoma nashi wigi iyi yava yekudhara zvekuti ndinoti kana ndakapfeka wigi iyoyo ndinenge ndichinyara, but ndinofanira kuti ndinge ndichiipfeka, otherwise murume uyo wandinenge ndava kutanga kudanana naye haazorambe achindida. Uye zvekare it is very important, nozvandakaudzwa kuti paya pandinotanga kusika naye bonde ndinofanira kuti ndinge ndichiipfeka zvekare wigi iyoyo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndine wigi yangu yandakazotenga kudhara apa yatova out of fashion, but ndinofanira kuramba ndichingoipfeka wigi iyoyo. Strange things indeed they do happen in this world.